Hello guys, Murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Ndataura nyaya family because tarangana nyaya zvakaitwa last year tikatozosikava namba kufunga zvachoda ndichenge chivabere. Number 2, inini I'm very much confused kuti ndine hanzvadzi yake here handinzwisisi. Unoda kuzikanwa unenge ari page but I don't understand. I don't understand. Ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Akana pakitchen. Izvakafanana nesuwe Tytie taita mashura nezviratidzo tiribudiriro ugondikuchikoro kwandaidzimwa. But if my elder sister kana mutwini wangu kana brother yangu ikabvunzwa about me, they speak good. Even Ashumba, my mother, she is proud of me. Apana hama yangu yandakambonzwa ichitaura rubbish about me. Ini ndinototaura zvinhu zvangu kune vanhu. Saka vasingamboziva ndishomisika ndichitaura asi hakuna kana my elder sister Yvonne, my twin sister Tafadzwa, even my brother Evans, avatauri rubbish. Because one of them family zvinofana kugara mufamily. But zvasisi wako ava. Yeah. Anyway. Anyways, don't worry, my one kuchengeta and I know you the things that don't much kids who side but watotora so. No, but no, you know what? If you wake up tomorrow, Morora is in the good shape, I will add you actually. So that you speak, of course, in Indian Chitrauti, I always have a recording of our conversation so that I take it from there. And actually, you sent me a good picture of the both of you so that I announced tomorrow morning that I'm going to do a live show about you, interviewing you on my page. And we are live. It's good also to speak, you know, I'll be asking the same questions. And now I have a guideline I follow in terms of Mazita, Atitaure Mazita, sister, DPC, in terms of my, you know, I love how you explained Pawataura Uchingo to Waizingwa, Atipindro to Waizingirwe, Atipisa, you know, because you know, Iwewe, utsamewo utaure zvimwe zvinhu zvinozvo zvakadzika zvaitika pamba ipapo. Toda kungotaura mapesi kuti you know waingobatwa rafu ende kubatwa rafu ndokuzoita kuti uchagopapa musango ndikazonongwa yeah, wataura zvaamai ava. You know, vanhu variko sometimes ndobatsirwa nehama chaizo ndikashaya ndashaya ndinotoudza kuna wandisina kana wakama naye, imagine. But I just hope kuti mwari vanongo vachaita kuda kwavo nenguva yavo. Anyway, it is well. Iwechireka mira nditistope interview ipa. Okay, rega ndiplay H2 yacho yanhasi kwekupedzisira ndakuzobvunza musikana ndamubvunza kuti ko nhasi ukafuma ukaramba wazvidhirowa tatu